tinokudokesa iwana mandiwe kunautoma nhokodzo zuwa ro13 mwedzi uno wachiwabvu. Nyasi ndiro zuwa tinorangarira kukwira kwakaita Jesu Kristu kuenda kumakore kuna Mwari Baba. Munhau dzanyasi kune vazhinji muZimbabwe vachiri kutsomwa nonhau yokuchinjiwa kwakaitiwa bumbiro romutemo zvisiri pamutemo, kunyanya kunyasi wamadhuku pabodzipo nevamwe wana Jonathan Moyo wana Mutambara wanga vari kureketa vari kuti zvakaitiwa naMunangagwa zvisvinuba uye vari kuringira kuti vanhu vachaita zvokuramba kuti zviitike izvi. Pai Mai Mugabe vari kuhwara kureketa kuno apa vari kunze kwenyika heno kuti izvi zviri kutoitika. Ichokwadi kuti tinogara kureketa kuti vamwe vakakonzeresa kukuwara kuvazhinji kana kunetseka kwatiri kuita nyasi nekuti ipapa wachiri kundorapiwa kunze kwenyika asi vazhinji tindorapiwa imo muzvipatara zviri bemachirembazvi. Hurumende yedu yakutoringira kuti vanhu vazhinji vagorime mbanje kureketa kuno watsunura zvimwe zvavanga vakasunga-sunga zvokuti vanhu vagone kukwanisa kurima mbanje. Pari kundohwadza ndopokuti zvese zviri kundoitirwa vanhu vano mari kare nevane mabhizinesi makuru asi vanhuwo zvavo vanenge vachirima vanobva vandosungiwa pakarepo. Idi zvinotopunda ngoma kuhwadza. Nyika yedu yeZimbabwe ichagona kupinziwa mushishi nokuda kwokuita kunoitiwa nevamwe vanhu. Iyi kureketa kuno wagoba goridhe wakabatiwa muSouth Africa vanogona kupinza nyika yese pamushishi nokuti kunenge kwakunzi peno tiri kuita kubhadhara mari, kubhadhara matororo kuti akanganise vanhu vazhinji kana kuti tiri kuita zvokuba mari ichiita zvinhu zvinosikinya tukono pasi rese. Izvi zvinotoita kuti mari inetse muZimbabwe kana vanhu vanenge vakuda kuitawo mabasa avo vanogona kuzotadza kuyaita nokuda kweizvozvi. Dai hurumende yatikatanura mune zvairi kuita zvinhu. Mumwe wedu anyadzisa anonzi Maguwe Mafuire apo asungiwa akaisiwa mujeri kuSouth Africa nokuda kwokutengesa mapepa okunyepa. Apo majeri makore 5 okugara mujeri apo abatiwa kuNorthern Cape nokuti aitengesa mapepa achinyepera vanhu kuti ari kuita zvinhu zvemusoro. Aitengesa marezinesi omuZimbabwe pabodzipo nezvimwe zvakaita somapepa okutsvaga upoteri muSouth Africa zvisiri pamutemo. Idi dai wagoramba wachisunga vanhu vakaita seivava. Kune vamwe vanhu vakafunga muitiro wavo vari kuti vakuita dhirama riri kutanda musondo yatiri kubata iyi rinenge rindori ropaWhatsApp chete. Dhirama iri rakanzi Jabu's Homecoming iri kuchiitiwa nokuti rinenge richiburitsa zvakanyoriwa pabodzipo notuvhitivhiti pabodzipo nezvokureketa zvinoita kuti ringe riri paWhatsApp bedzi. Uye kumwe kwese toramba tichitenda vanenge vari kuita seizvi kuti zvibudikire. Kwaye vanenge vachida vanogotumira tsamba pa0719900790. Pai kune vanhu vari kuti ndiwo wapwerewo vanhu vakahwa hondo watoenda kuchiredzi kukanzuru wakati vagopiwe pekuitira mabhisimisi. Izvi zvinotohwadza nokuti tosaya kuti kohoko waribe kuwira hondo iyi nyika ndiyanani. Panani ko vanozviti ndiwo wega wakahwa hondo isu taiitawo zvedu. Vabereki vedu nana mbuya wedu waiwopo pawaiita zvokuzopedza matanga ese wachibikira magandanga asi nyasi uno vanonzi varibe kuhwa hondo. Idi zvisvinuba izvi. Kune vanouya nemichina yemakombiyuta vari kuseenzesa zvokuringa kusu kuti vagone kuziva matwiza kuti iri ndoripi iri ndoripi. Toramba tichivatenda nokuitaku. Apawo kwaZimbabwe yakubenutsa zvipembere munogara mhuka kugona rezvou. Toramba tichivatenda vari kuziita kuti zvienderere mberi zvichiitika zvakanaka. Kuno ana Malawi vanosvika 25 wasungiwa paZambuko Robert Bridge nyasi apo vari kunzi vanga varibe mapepa akakwana okuti wakapinda sei muZimbabwe mu. Vazhinji wavo vanga varibe kana mapasipoti wakushoma ndo vanga vainawo asi aribe kudhindiwa pakanyangara mabiyangu. Pai kuchinjana motika kwakudhura kureketa kuno kwakutobhadhawa mari inobva pazviuru 6 kuenda pazviuru
40 anosere kureketa kuno wazhinji vachagona kutsvomwa anonhau iyi. Tiri kufara kuti kwai Zim Papers ichange ichizoisa bhora rinobuda roPSL kuriisa padandemutande roYouTube noFacebook nozvimwe. Izvi zvinotifadza nokuti kubudirira chaiko. Ipapa Delta yabva yati iri kupopomedza mari inoita miriyoni ribodzi no300 ozviuru zvomari yokuAmerica mukutamba kuchaita zvikwata zvobhorazvi. Toramba tichivatenda vari kuita kuti zvidari. Titatamuke kuenda pasirese. Dare guru muKenya ratiro palibe mhosva ichapuwa munhu bayo kunzi ari kureketa manyepo kuhurumende. Toramba tichifara nazvo nokuti ndiyo mhosva ibodziyo iri kusungirwa Hopewell Ching'ono kureketa kuno. Kuno mumwe muzvina mabhiriyoni omari yokuAmerica anonzi Patrice Shiong ati achagopa mari inoita mamiriyoni 210 kuti kubatsiridziwe kuti vanhu vagone kuboya mishonga yodzihwa mupengo zvakanaka. Toramba tichitenda izvi. Elon Musk nyasi agwisa musika weBitcoin, izvo zvahwadza vazhinji wanga wakaringira kuti wagoite mari. Musika uyu waramba uchindoita zvokuvhunduka paanokotsora pese idi pakanyangaraidza. KuBritain vanhu vari kubenudziwa kunyika dzavo wari kurambidziwa nevanhu vomuBritain kuti wareke kuita izvi. Wari kuda kubenutsa vanhu vari kuti vanokodzera bange vari muBritain. Izvi heno mabi angu kuti zvichaenderera mberi kusvika rini. UEFA kwai yagoti ichagoda kubisa mutambo wezvikwata zvinenge zvakunda unofanira kutambiwa kuIstanbul. Heno kuti vachagouyisa kupi tichagoringa tichigonyepa. Izvezvi Manchester United iri kutaburana noLiverpool kureketa kuno. Tichakunyepai kana vachinge vazokunda zuva ramangwana. Tiri ipapo mabi angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhandu weonhau.